vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu patadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe mwanasikana. Message yacho yandakatumidzirwa yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. I truly enjoy your shows and each and every day I make sure kuti I just watch your episodes. Mukomana She, inini I am a girl who comes from what I call a wealthy family. My dad aiwa vane mari dzavo. Even my mom, she comes from a family whereby kune vanhu vane zvinhu zvavo. So recently mukoma ndo pandakabva ndazofind out kuti vabereki vangu vanoita zvekushandisa mishonga, but ivo vachitaura nesu vanoti mishonga iyi yavakabata haimbofi yakadya veropa. Hanzi mishonga iyi inongoshandisa vatorwa kwatiri, saka we are not supposed to be concerned. Ivo vachitaura vanoti zvinhu izvi hazvina kutanga navo ivo dead. Hanzi zvakatongobva kudhara zvingoriko zvinhu izvi. And then our father vakabva vati kana muchiona zvichikubhowai, it is fine, zvinhu izvi tinokwanisa kuenda tikanozvirasa semaudzirwo avakaitwa nasekuru vasati vashayika. Hanzi we can go to vatangotsvaka bako rekuti tinge tichienda kunozvisiya zvinhu izvi vanangu, then tobva tatanga kunamata. But mukunonamata kwedu zivai kuti this house, it is going to be taken away from us. The cars, everything that you have, anything that you think you own, it is going to be taken away. Tichatotanga kutogara upenyu hwekuti tinenge tichiita zvekutsanzadzira kuita maroja. So isusu zvedu we had never had any exposure nenhamo because takangokurawo tichienda kuboarding school and takaenda kuma top notch schools. Saka from school we would come tobva tangoswera zvedu takavharirwa kunoku kumasuburb. So we had never experienced what they call poverty. Baba vakabva vati it is fine vanangu, because my little sister ainge ati daddy zviri nani hedu kuti tinge tichinamata than kuramba tichiita zvinhu izvi zvamatiudza. Daddy vakabva vati it is fine vanangu, I am not arguing with you, mese handei nditeverei. So we then all got into the car, inini mama nema siblings angu, then we got into dad's car. Motikari yakabva yadrivwa mukoma. Dad took us around kune dzimwe nzvimbo dzekuti ivo vaiti I have been shielding you from this area. Munoona kuti kune dzimwe nzvimbo dzedze dzekuti kune vanhu vari kutambudzika mukoma, vanhu vari kutambudzika nenhamo zvekuti wega unonzwa tsitsi. He took us to different farms around Marondera. Ndikaona kuti kune vanhu vanotogara mudzimba dzekuti vanhu vanongoenda vongonotema masanzu, munhu obva atoti ndo imba yangu iyi. My father would go around pretending as if he was giving people food, but vainge vachida kutongotirakidza kuti muno munyika mune vanhu vari kutambudzika. From that trip mukoma, inini I was now confused, but as for my little sister, akamboita kanguva kekuti ainge achingoti kunamata kuri nani, but now things has changed. Ava kuti it is far much better zvedu kuti tingoramba tichingoenderera tichingoita izvozvizvi zvinoitwa nadaddy than kuti tinge tichizotambudzika. Titori nenguva yekuti tinoti kana takagara paya, kana tikangoona movie rekuti rinenge riine vanhu vanenge vachitambudzika, daddy vanobva vati muri kuzviona ka, you can also become like those people one day kana mukada kuita zvekunamata. Mukomana She, at that time chakakonzeresa kuti ivo daddy vange vachizosvika pakutirakidza zvose izvi, it was after I had found out kuti ivo daddy vangu namama vanoshandisa mamaids avo kuti vange vachiva nelaki mumabusinesses avo. Zvekare iwo mamaids awa by the time pavanozobva pamba pedu vanenge vasisina laki, vanenge vava kungonorarama upenyu hunenge hwakazara minyama chete, because pamba pedu vanenge vasiya all of their good luck. So at that time what had happened is mama vainge vandikumbira kuti ndinge ndichiruka vamwe sisi avo vainge vachitishandira musoro. Then after ndavaruka, what I was supposed to do is that ndaifanira kuti ndinge ndichizonongerera vhudzi ravo riya rimwe racho randinenge ndacheka vasingazvioni, then ndobva ndaritora, then we
I go and I give it to my mom because ivo vanoshandisa vhudzi remamaids edu kuti vange vachiita mhiko dzavo. Mukomana She, this is what I did. Tainge tiine umwe musikana wedu, saka ndakabva ndamuti sisi uyai ndikurukei, ndokubva ndatanga kuvaruka sisi vaya. Saka ndakati ndiri pakati pekuvaruka, I then took that opportunity ndikabva ndangovakata vhudzi zvekutoti ivo vakatoti iwe hauna kundicheka vhudzi rangu here? Ndikati no, handiti ndichiri kukududunurai here. Vhudzi ravo mukoma ndakabva ndazorinhonga ndikabva ndazonoripa mama. She never suspected anything. Mama nadadhi later on vakazotidana kubedroom kwavo, saka vane imwe hari yavo. Handizivi kuti hari iyi inogara pai, but hari iyi pamba kana paine maid uyo watinenge tiinaye, vhudzi rake rinenge richigaramo muhari imomo. Ende vakati vatidana, then mama ndo vainge vakabata hari iyoyo vakabva vandibatisa vakanditambidza, ndokubva ndazoisvitsawo kuva siblings angu kuzonosvika kune kagotwe kemba medu. At that time kainge kaine 3 years. She didn't even understand what was going on. Ndokubva ndazosvitsa zvekare hari iyoyo kuna daddy. Daddy vakabva vazoti director zvekuita, vakabva vati just stand in a circle vana vangu. Ndokubva tazonzi tinge tichinamata, but we remained quiet. Ivo baba naamai vangu ndo vainge vachinamata, but they said some of the scariest things that I have ever heard. Vapedza kudaro vakabva vatanga kukurunga vachikurunga vakabva vazodzorera hari iyo, vakabva vazosundidzira hari iyoyo negumbo kuzonosvika vachinoisundidzira pasi pembedha. Vakabva vati it is fine now vana vangu, chendai munorara, but tonight you are going to hear a lot of stuff, but do not be afraid because zvinhu izvi zviripo pakukuchengetedzai. Inini nemasiblings angu nekuda kwekutya takabva taenda tikanoungana musame spare room mukoma. Usiku ihwohwo ndingangoti hakuna kurarwa, taingonzwa zvinhu zvainge zvichifamba mumba, zvichingofamba. Apa vabereki vangu vainge vakatotiudza kutoti zvinhu izvi zvinogara zvichingofamba pamba pedu each and every day. It is just that tainge tisingazvizivi kuti ndo zvinoitika pamba pedu. A few days later uyu maid wedu akabva angoramwa basa mukoma. Takangoti tabuda kudaiso, patakadzoka mama vakatongoridza zvavo chikwee tichitori pagate when the gate was still opening. Then mama ndokubva vatanga kuseka, but masekero acho avaiita, it was sort of like a demonic laughter, something like that. Ndokubva tazopinda muyard tikabva titoona kutoti door remukitchen rainge rakavhurwa, ende pamba pedu mama havadi kuti madoo agare akavhurwa. Mama ndokubva vatoti atosiya kabasa uyo. I felt kuti maybe mom was lying, but vakazotanga kudana zita ramaid, kutodana, no one answered. Kuzonodai tichinotarisa kunogara mamaid tikatoona kutoti kwainge kusina kana munhu. Saka the moment yekuti laki remunhu uyu parinenge rapera, saka iye anobva azozvivimbisa kuti kana ndikasiya panapa ndinokwanisa kutonowana rimwe basa rekuti I can make a lot of money, because vabereki vangu vanobhadhara mamaid here, vanokubhadhara mari iya yekuti kana ukazotiza you will later on regret. Izvi zvaanenge achiita izvi ndo minyama yacho iyoyo yekuti munhu anenge achitowana mabasa atori bore, then ongoshanda for about maybe only a month. Sometimes munhu asati atombopiwa mari yake obva atonzwa kune rimwe basa, obva atopromisiwa mari akawanda, but achinosvika kuya obva atoona kutoti this was quite a terrible mistake that you would have done. Munhu paanozotanga kuregreta, it will already be too late. Mukomana She, this is what happens at our home. Pamba pedu vabereki vangu vanoshandisa mamaids. Izvezvezvi patori nomwe musikana uyo akabva mukupinda basa, and I have to continue my duty. Ipapapa vabereki vangu vakanditi tichakuudza zuva rekuti unofanira kuti unge uchizomuruka, ende paya paunenge uchimuruka then obva wazomugera vhudzi rake, ndobva ndazonoripa mama. Then at night tobva tazotanga kuita marituals acho iwawo. That is how my parents make money. Vanobira mamaids avo laki ravo. This is my confession. Mukomana She. Hey, vedai ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma zvevedu we. Hanzi pamba pedu pane kahari kanogara vhudzi revasikana vedu vebasa. Musikana uyo anenge achitishandira
kana vhudzi rake rikangogara rakandwamo muhari imomo, then anobva azotongotiza basa. Kutiza basa kwaanozoita pamba pedu ndo hunenge hwazova upenyu hwake hwekungoti kana akangoshanda kudai nyange mwedzi usati wapera anobva aramwa. Have you ever seen such a person wekuti anongoita sekunge ane mamhepo? So please tell me what you think in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 24 ekuberekwa. Ndiriwo mu-second marriage yangu, but handisati ndava nemwana. Ndakamboti garei zvishoma pandainge ndiri kuzimu neumwe murume uyo wandainge ndichidanana naye, but ndakanyanyisa kushungurudzwa ndokubva ndazomutiza. Ndikangoti murume uyu ndakangogara naye for about 3 weeks I think, ndokubva ndazomutiza because pa 3 weeks idzodzo ndainge ndatonzwa nekurohwa, and fortunate enough ndainge ndichiri kunwa ma-family planning pills, but ndaizviita in secret. Ndaida kutanga ndaona kuti munhu uyu wacho wandasarudza kuti ange achizova murume wangu karekta yake yakaita sei, but ndakabva ndazoona kuti ane karekta yakadhakwa, chainge chiri chidhakwa. Aiti paya paanenge adzoka kumba aibva atanga kundimanikidza bonde, apa bonde riya rekuti iye anenge asingapedzi sezvo iye anenge andinwira mishonga, kana kuti paya paanenge akadhakwa airamba achingoda bonde chete apa asingapedzi, zvekuti munhu aitoda kutoshingirira kuita zvema 1 hour something angori pamusoro pako chete, zvekuti ndaizosvika pakurwadziwa nekuitwa bonde naye ndokubva ndazomutiza zvangu. Saka pandakamutiza ndakambonogara zvangu kumba kuna mama, ndokubva ndazotaurawo neimwe shamwari yangu uyo ainge ari kunoko kuJoni. Shamwari yangu ikabva yanditi uya sha, as long as uine mari tinozongoona yekutamba kunoko. So pandainge ndava kuya kunoko, then ndakabva ndazongoacceptawo imwe friend request yeumwe murume uyo wandava kugara naye pari zvino. Ndikabva ndangoaccepta paya tikatanga kutotaura. I told him that I was on my way coming to South Africa. Munhu akabva andinyengerera akabva ati pfuura uchindiona, at least tinongoonana mutown, then ndobva ndatokukwidza mataxi obva wadarikira uchienda kune shamwari yako ikoko. Plus ainge ava kutotaura nefriend yangu vachingoitana bamunini namai guru. Then ndakazoti ndasvika muSouth Africa ndikaita zvandainge ndakumbirwa kuti ndinge ndichiita nape, ndokubva auya mutown paya. Munhu akatenderera neni mutown kuzosvika kunze kwasviba. Mukoma takazoti tava kuenda kumakombi aya, then tikatoona kutoti makombi ainge apera. Munhu akati since makombi apera hazvichaiti kuti unge uchienda because kwauri kuenda kure unozogamuchirwa nani. Plus friend yangu yainge yava kuti ini handingazokwanisi kuya kuzokutora kutown because it is already too late. Wadii wangoenda napamunini, then mangwana makuseni ubva wazomukira kuya kunoku ndendotorofa kubasa. Ndikati paripo inini nabe ndokubva taenda zvedu kumba. Ndakati ndasvika kuya mukoma sevanhu vekuti love yainge ichiri kubaka ndokubva tatanga kutoita bonde paya. Then mangwana acho makuseni munhu akabva aenda kubasa nepassport yangu, kutoti passport. Munhu aingoti passport yako ina ndakana kumboiona. Akazoti adzoka achibva kubasa munhu ndobva akazoburitsa passport ava kuseka. Ndakapopota ndikati what kind of dealing is this? Akati iwe watova mukadzi wangu unofungidzira kuti pane pandichakuregedza here uchienda? Ndikati manje nini zvekuroorwa handisi kuda, ndakauya kunoku kuzoshanda. Munhu ndokubva atora passport yaiye akabuda mumba achitiza. Takadzingirirana mukoma, but akabva andisiya akabva aenda akanochengetesa passport iyoyo kumba kwabhuti vacho, ndiko kuzotopinda mumarriage kwandakaita ikoko. Ndakapinda mumarriage ndisati ndava nedecision. Saka izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti tinge tichizova vanhu vanogara vachingoparana chete, vachingoparana. Apa kumusha mama ingondibvunza kuti saka wava kushanda here, kuti ndivaudze kuti kuno kundigere nemurume ndainge
ndichitya zvekare nekuvanyara kuti vanozoti saka one day iroro raukangoenda kujoni wava kutochaiswa mapoto. Ndakabva ndazombomutiza murume one day asipo ari kubasa, ndokubva ndazotanga kushanda somewhere else. Ende kutaurawo chokwadi, kwandakazoenda ndikatanga kunoshanda ndiri ikoko, then ndakazosanganawo neumwe muchinda airakidzawo kuti ane zvimari, but muchinda uyu haana kundudza chokwadi chekuti iye ane mukadzi wacho ainge ari kumusha. Ndokubva ndatanga kutogara zvekare nemurume uya. So mukunogara naye I then found out kuti mumba maitwa nehembe dzechikadzi nemapictures. Ndikati panapa ndokwanisa kuzokuvadziswa. Ndikabva ndazotanga kunyengererana zvekare nemurume wangu uyu, but decision manje kuroorwa ndainge ndisati ndava nayo. Ndakabva ndadzoka paya ndokukumbirana ruregerero, but takangoramba tichingoraramisana zvichirafuraidha, iniwo ndisingade kuroorwa, iye achida kundiroora. Ndaingoti pandinenge ndangonzwa hasha dzekuti munhu uyu akandifoseredza kupinda mumarriage, ndaibva ndatomutiza, ndobva ndatoenda kana kuri kunzi pane mumwe murume anenge achida nezvangu, ndotomboenda ndonogara nemurume uya. Paanozondinyengerera uyu ndipo pandinobva ndazodzoka. So the last time around ndakabva ndamutiza zvekare, but iye pandakamutiza akati zvawandiita mwoyo wangu wazosvika pakurwadziwa zvekuti I don't think kuti uchazondirwadzisa zvekare. Ndikabva ndatoti itori bho iyoyo. Then ndakabva ndazombokadzwa dare pafoni, hama dzangu dzikandibvunza kuti yes we know kuti ikoko wava kugara nemunhu, but tiudze decision, munhu uyu unomuda here kana kuti haumudi? Ndakashaya kuti ndoti kudii. Ndokubva ndapinda, ndokubva ndaexita gurupu reri, ndikangovasiya vachitaura because decision chaiyo ndainge ndisina. Apa ndainge ndazvimbisa kuti uko kwandainge ndichienda kumwe muchinda wandainge ndasangana naye paFacebook, iye airakidza kuti ane zvimari hombichana plus ainge ari single. He was just aiva nemwana wake, saka ndakangozvudza kuti at least tinongochengeta mwana iyeye, then kana ndikazozvarawo zvinenge zvatovapo. Ndichienda kuya mukoma ndakabva ndatoona kutoti apa pandainge ndazvinyepera. Muchinda ainge asina kana chaainge ainacho, ndovaya vekungoti vanongoraramira kutenga malabel nei. Ndakangosvika mumba muine kamubhedha, kastovhu, zvinhu zvacho zvainge zvakangoita bhagati. Ndakagara naye mukoma kwe2 weeks, then akati atambira mari. Ndikati ndoda kumboona madecisions ake. Mari iya mukoma yakangodyirwa yose muhomwe kusvika yapera. Ndo pandakabva ndazoona kuti it is far much better kuti ndidzokere zvangu kune muchinda wangu uyu wekuramba achingondinyengerera, but handina kuziva kuti kudzoka kwandainge ndichiita kwaari iye ainge atohila kudhara. Now ndainge ndava nedecision, now mukoma ndava nedecision, ndava kuchida kuva mukadzi wake. Yes, I made some stupid decisions, but now this is my final decisions. Ndava kuda kuita mukadzi wake, but iye manje haachadi mukoma, haachadi nezvangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa nemwanasikana uyo. Hanzi ndakapinda mumarriage ndisati ndava nedecision. Ndokubva ndambowaya murume achingoti ndikamutiza ondinyengerera, dzoka kani dzoka tivake musha. Ndobva ndadzoka, ndobva ndamutiza futi ndichiri ndichinogara nevamwe varume, but now ndava nedecision, ndava kuda nezvake, but iye bhebhe haachadi nezvangu. Hanzi akahila, ari kuti now ndakahila, saka he does not care anymore. Zvakangooma hazvo veduwe, pakaipa veduwe. Kana muchipinda mumarelationships, pindai muine decision. Iyi yekuti handisati ndava nedecision iyi inokwanisa kuzokucosta at the end of the day.